far as I know, that girl Chichi is the softest who. After a prophetic message from my papa. And even you guys from Gamon, like Munakunyungudika so. So Iwe Tino, Baba. Terera zvokutaura nzvadzi yako iyi. Regedza kungoda kuadjust darita zvinhu nezvizina nebasa rese. Get to nyaya. Enda pane nyaya chaiyo. Nai baba. Apa tombori kana kutsvakidzanya nyaya kwamuna kutaura uko. Makamuona muroro wenyu chaiyo papa kwa maindrozi. Even patakano muroro chaiyo. Aitotadza kufamba nekuda kwenyadzi. So isusu once you are blessed baba kako kuchechi on Sunday. Abva toya pano chapi tozoronga zvemuchato tiri pamwe chete. Sorry, pamsure mama, pamsure baba. Sekure wakati wana Chichi, angasi kunyepa, ndakatonzwa sekudaro. Zvekutonzi panotori nenyaya yekunzi musikana wacho haatoende kuchechi, zvekuchechi izvi zvinhu zvine zvipotaurwa. I think akatongoda kuitawo zvekuroorwa asi mukoma akarohwa 10 nota. Dennis ka. Ungataurako zvimwe zvese wanzo. But don't talk bad about my prophet. Kuti ndiwane basa randinaro izvezvi. It's because of his prophecies. Muri kunzwa?